mona ndichiere mudara muZimbabwe. Hatichaziva kuti toenda kuRwanda here kana toenda kuMozambique kuri kunzi ndiko kuri kuuraiwa vanhu. Kana kujoza kwacho tunopiswa kozi kana muchida iso. Apa me makaisa yekampeni yamene makati youth stay away from drugs. Zimbabwe is open for business. Hatina strategy yatakaisa ka. But wona idini energy. Hapana kana ari kumbopwazirwa kana chi. Imbinga isusu saka mutati tiende kupi isusu. Ende kana zvadaro mutati vana vedu vachadye. Todzokera here ma-streets tobata futi. Todzokera ma-drugs. Muda kuti tiende kupi isusu. Chinhu chekutanga hatisi kuregister. Chinhu chekutanga isusu mina tikutaurire 1 tikudzokera ma-drugs. 2 hatisi kuregister kuvhota. Ende isusu kana tazovhota zvekuti ruling party yenyu iko. Ende yakutaurira zvamamazi. Ende isusu tikutambura tisi kuramba chikotambura. Gaya kuti mudara ona zvatiri. Maza ibhurugo rudazikira. Maona pakaipa. Apa gaya kuti sitori kunoka takatoramba zvese zvekuba zvese zvezvo zvakadhakwa. Iye zvinozvionai manje zvamatiri. Vane mari vari kusara. Vane mari vari kusara. Onai structure. Apo pakatonzi Gaza East Side. Makilaza. Ameno kuti chi? Saka isi toita zeri. Wherever we are tungopika kana kumba kana kupi. Tiri kucheri. Neno zvakutotoona kuti tiri kunze kuno kuti totrainwa chiuto, tirotrainwa chiuto. Ene tiri kutrainwa chiuto 100% just because ana mwati kuona mwongo. Nevana vakaita sevana. Open 3. Wese paangori. Zvambokuona kuna chikubata izvo. Chero ndiende kumba kwacho kapika kumusana nako kuenda ndiende kumba. Kumba kwacho mukadza ndakagarisa nemukadzi kumba kuti chekubata. Kunogarika iri kumbo. Kana zvakare ezvi nekapika kangu zvazvaita ndikaona zvanetsa ndodarika nepakapa kuona tare mota rimwe chete. Ndotengezo $10 ndoona chikusira mukadzi kumba ndozviita sei. Ndoita sei kumba kugarika na mai mwana uyu. Nemhuri yakanditaridza akaita chikafu kubva kwandiri. Ndiri basa kwakabhomba. Hakusi kugarika kubasa kushandisa. Ndoita sei kumba uchadzokerera. Ndatangira ipapa. Zimbabwe, Zimbabwe is open for business. No open for business yacho. Kuti kukanyira no open for business. Isati na mali batitesena na mara. Basara ni isati simbi izo ndamba kusora zirengitira kandi bonera. Noshuka ndona zveka text of online izo tinadrama zangu. Zainyasho nekunyeka ndeita sei score. Nenda kakumushanda. Kana kubisho zvizo. Ukangoona bana lenga rakanzi Zimbabwe is open for business. We open for business. Apa tinokwenda kunovhota, tinoenda kunoregister. Minus pazingo munhu wese angofanana pano kuti popazirwa vamwe achisiyirwa manhu yakati munhu wese ngaaplazirwe tifanane zvangoitwa vamwe munhu wese ngaasingopazwa zvetingozoti hapana ari kushanda rarama asina mari haararame kana usina mari unenge kana usina mari haurarame unotongogara zvakatongodaro ende chinhu chekutanga ndechekuti chinhu chekutanga handisi kuregista kunovhota ndo chinhu chekutanga